Varoiya vanapiro mumba iwe gokwe iri kuti kudini icho kwadi muri Zimbabwe kandipira ndine mukati mekurira mukati menzvimbo yegokwe mune chitiko chakatika muri Zimbabwe munzvimbo yomwe sabhuku mune mwanasikana ane makore anokwenda kuita iyo 4 years 9 months akarwara achibva afa asi parwariro wake akaita akangorwara kuri kubva kuseni kusvika kupa past 4 dzemanheru achibva ashayika but ashayika kudaro vakarara vainayo vachitevera kuti iwo vari kunzwa kuti munhu ari kupisa munhu ari kudzinga ndokutsvaga vanhu vanobatsira ndokutanga kubatsira varipo ipapo mwanasikana unhu akazoita makore anokwenda kuita mazuva anokwenda kuita 4 mushure mekutsvagirwa umwe munhu akauya achinamatira nekuti paka rwara kubva kuseni kusvika kuma4 akabva aita senge munhu afa aita semunhu afa vakawanda vakamira vakati imbomirai nekuti munhu ari kudziya uyu munhu achibva aya kuzonamatira anamatira aimboti dzimwe dzenguva bhodhi yake inotevera zvavanoda vamwe vachishivedzera kuti kana munhu achinge afa haite isizvizvi mwana uyu haana kuoma mwana uyu haana kutonhora vadaro akazoita zuva rekuti akasvinura chikanzi munhu mupenyu ndokutaka kumupa porridge vachimupa porridge but nyaya yakanetsa ndeyekuti mwana uyu haana kumbogara aendeswa kuhospital pane zvaitika zvese izvi why vachibva tanga kubatsirana nemwana uyu vatanga kubatsirana nemwana uyu vachimupa porridge akatozoguma mwana akudya porridge hey mwana akutokwesa kugara pasi ega kuratidza mwana mukatomudavira akungobvumira semwana rese akudavira mwana uyu ndobva aita 6 days veki 7 nacho achitofamba kuenda kuchimbuzi ndobva adonha kudaro ndiye zii mwana ndiye mwana tasa mwana aoma zvekuti munhu wese kuti munhu aita sei afa havana kuenda naye futi kuchipatara chikonzero why amene usikanzi no mwana rese mwana afa vamwe avo vakugadzira chi vakutogadzira musha wemwana kuti mwana aita sei avigwe nekuti paakadonha kuri kumapasti 11 dzokuseni ndokuswera naye ndokurara kusvika mafoni atoshandiswa unzi no vatofonera vanhu no mwana azoshayika ini zvichokwadi mwana aoma mangwana makuseni vakugadzira dzemusha kofini nemwana anatovepo vasvika vaisa mwana mukofini vaita body film vasvika kumakuva pane vamwe vangasida kuona mwana varikutarisa mwana kuti amutasike kupedzisera vari kuona mwana fesi yese yakasweta ari kubuda ziya ari kudikitira achidikira kudaro vanhu vachibvonza kuseka chikanzi pane kakuseka kari kubuda vanhu vakangogara so nguva yaibuda kuti mukofini munoratidza kanenge kakuseka munhu wese paari aingogadzira pakungogara kuti kakuseka kari kubva papi kari kubva pai mukofini mwana uyu matanga akakura sei 4 years 9 months ari mwanasikana okay sahwire nemuzukuru vachibva enda pakofini vakaenda kunovhura munhu wese paanga ari pane vanotendera kusvika pane ukama vachibva vaendapo vachibva ungwana vanhu vese mumwe nemwe angachingoti vakutarisa fesi yemwana vari kuona mwana uta sei ari kudikitira endeni muromo wake utoratidza kuti munhu ari kunyemwerera makamutarisa svikanzi nevanhu vashedza sabhuku toita sei zvikanzi ndo zviri kuita mwana zvikanzi azviite toita sei zvikanzi nevamwe vanga varipi munoona zvinoitika ndezvipi mwana aifanira kuti aendese munhu 1 anokwanisa kukuudzai kuti munhu afa ndidhokta ndizvozvo mwana aifanira kuti aendese kupi kuchipatara zvikanzi nevamwe tinoziva zvinoitika nekuti patakafamba isiso pane zvakataurwa pane zvakabuda kuti munhu ari kukonzeresa izvi ndinemwe mwana wangu akafa zvakare ndonzira yaakafa nayo ende vanhu vakasvika mwana wangu uyu ndotivaziva vari pano ndokuda kuti anoziva zviri kumakuva mwana asingasiwa muguva zvikanzi izvo fonerai nemumwe munhu ari kutaura munhu asiko kunzvimbo ikoko fonerai munhu uyu anoita zvokubatsira munzwe kuti vanoti kudii zvikanzi namunhu uyu mwana haana kufa ini ndiri kutomuona kana muchiti muri mukofini ndiri kutomuona achifamba hasi mukofini mwana haana kufa muri kupi kwanga kune munhu mukoma kp ndofunga kuti 250 kilometers zvichienda kumberi kubva kugokwe kunga kune munhu zvikanzi kana ndisingakanganisi nditenderei ndisvike ikoko
chomwe sei wacherwa sabhuku varipo mutumbi utori kumakuva vanhu vamirira chekupedzesera kuti vaonekane munhu apinde mukuva. Inzwai kune munhu zvikanzi nemanhu saka muri kudawo here kuviga munhu ari kusweta munhu ari kuseka uyu zviripo nemunhu mupenyu kakuseka kaye kanga kachiripo apa manje pakazovhurwa angaseke zvinobudisa asi akaseka zvokuti vanhu vavhunduke vakwanise kuenda kunovhura vaenda kunovhura anga akunyemwerera asaseke akunyemwerera zvokuti makatarisa munhu unyona kuti muromo uri kumuvha uyu uri kutosiya mazino panze pari kungobudisa mazino panze kwokuzhinya kwoita kuti muromo uri kufara kunyemwerera. Munhu akakwira bhazi haana motokari ndokufamba ndokuenda ikoko ndokunosvika asvika ikoko mutumbi wangu unotakurwa zvakare wadzorerwa pai mumba ndokutaura nasabhuku tiudzirewo ishe pane zvatakuona kuti tirege munhu hatichanzwisise vambutipawo nguva mbijana nekuti tinovabatsira nene sei vatatsvaka ndobva vasvika pai zvikanzi right mwana haana kufa. Amai makatora bhegi resimende ramakatora pamakanzi chidzorai bhegi resimende makati chii zvikanzi kudini amai zvikanzi namama amai ava nemwana uyu murume wanosenza kudhorobha asi murume wavo akutogara nomwe mukadzi zvokudzoka kumba akudzoka apo neapo amai vachibva vatora bhegi resimende vakatemba kuti tichabatsirwa neche nemurume but murume hachauyi ende zvazere zvakusikana kuti amai makasara bhegi resimende vada kurishandisei vane imba yavo andiriga zvezvokuti mumba kana makaiswa simende zvinonaka unogona kuti apo pavhurika zvezvokuti vari kupecha kana kunama mumba asi vazokumbirwa kuti takukumbira simende edu vachibva vataura achiti muri kutondiona panapa ndakuita senge chirikazi kana murume wachaaswe munoti ndoruwana kupi bhegi resimende ndio mapindiro vakaita kwakabva bhegi resimende rozvikati tiri kukumbira kwakabva bhegi resimende izvezvi vabereki vari pano tiri kukumbira pane vane mari inokwena bhegi resimende ngaibude. Iye muridzi wesimende uyu anga akakweretesa amai ava anga aripo here parufu apo angatogara parufu ipapo patori nekahukama kwame kari kure kure panyaya yemutupo karipo ipapo right karipo ipapo zvikanzi bhegi resimende karo so sabhuku achipa mupurisa wasabhuku ndobva asimuka achiti ko nyaya yebhegi resimende iri kutaurwa iyi iri kusangana papi neyemwana nokuti panapa tine chitura chiri panapa munhu amirira kubigwa zvikanzi aiwa mandishi ndauye nenyaya iyoyo ndisiyei munzi kwandotangira ndo nyaya yandavinga zvikanzi bhegi resimende ngariuye vakomana varipo vanogona kumhanya zvikanzi kana zvine chokuita nemwana uyu mhanya zvikanzi apa mashopsi apa rinoita mari yakati asi kana chitengo kutaundi rinoita mari kukanzi vanhu vanhu muri panapa mese mutezorese vanhu nokutobvisa madhoradhora amwe mamwe ma50 lezi mari dzakanga dziri papo kanzato mari yake kaipomenga kutokwana 3 bags dzesimende zvikanzi aiwa kuti vakomana vanomhanya vakasimba ngavakwanise kutenga kana skadi vakwanise kumhanya wavo nichi nebhegi resimende zvikanzi nomwe aiwa ndikupai ngoro chivapune madhongi kunomutora bhegi resimende chibva rauya ndovyatora nomubatsiri ndokunomira pakadaro zvikanzi mama tiri kukumira mutora bhegi resimende ndobva vatora bhegi resimende vatora bhegi resimende zvikanzi maita basa imba yangu yanga ine problem ndaitoda kugadzirawo munoti zvaizvo singakupi takurai mwana mumuise mumba mubvisei mari mubvisei mari okay mukofi vanhu vachibva bvisa mwana amai vakuenda kunobuda geti zvikanzi aiwosha amabudi geti kubva panapazve ndimi matibvisai mwana mukofi muisei mumba zvikanzi kundotadzira ndati muisei mumba ini ndiri kuendesa bhegi rangu resimende kumba ndiri kusvika pane vamwe gokwe ndiri kusvika pane chii pane vamwe amai kumagunde amai kumagunde jekisa musutu kumagunde kufamba uko vachienda nebhegi resimende rakariripa iko bhegi resimende ratobatisa vakomana vanzi vabatsirei vakomana vai vane bhegi resimende vanzi vabatsirei kuenda naro musame village ndokuenda nebhegi resimende vakomana vai vakadzoka amai vana kudzoka ndirika vanhu vakakugaraka toenda sabhuku inopisake toita sei amai vai kwakuchitumira mwana wavo kuti nanonidanira mainhengi namainhengi vari kurufu ikoko vako ndova ndirida kuendawo kurufiko okay amainhengi namainhengi vashedzwa ka wana mainhengi nokubvuma ava mainhengi uchitiwa chibvaramba
kuyenda zvikanzi aiwazvo makandimirira sabhuki ikoko ndine munhu wanodana ikoko ndiwo ndofana kudzoka naye ikoko escort amai vaya kuti vachibvuma kuenda uko pane nyaya apa amai varamba amai ava mukadzi wemunin'ina wasabhu right apo sabhuku varipo saka mapurisa zvikanzitora munhu uende nawo atigare panapa ndobva wasvika papa zvikanzizo ndikukumbira tichipinde mumba tiri vatatu nemadzimai andataura ndikukumbira mutipiwo machemberi maviri kana machemberi matatu tipinde nawo mumba wangu ndobva wapinda mwemwe ndikuda 10-15 minutes vanhu vakanzwa mhururu madzimai apinda aya akuridza mhururu mwana apepuka nyaya ndiri kutaura mukoma kp vakadzi ava nevarume vavo vakadzi tiri kukumbirawo mutsvage kukuenda hatikwanisi kugara nemunzvimbo igokwe ipi yatiri kutaura nezvayo iyi papa nenyunga gokwe nenyunga saka vakadzi vatatu vaye nevarume vacho vakanzi nevakuru venharaunda tinokumbira mutsvage kukuenda izvozvi mwana mupenyu here mwana mupenyu izvo kuita kuti mwana mupenyu ari kudi vakatombonja dambudziko rokuti vamwe vanazvo vanga vakuita vanga kuti vakamuona vanotiza vakamuona vobva vatiza kukati sabhu kutosvika kutoshedza kuti tirikukumbirawo kuti vanhu vese muungane uyu mwana uyu mwana akafanana nani nemi takangonzwa vaita izvizvi chete munodzingisa abereka mutokusungisai ari kutamba nevamwe vana izvizvi mwana uyu mupenyu ari kufamba izvizvi ari kudya ari kuenda kusukuru akavharwa hai babaisa peo mwana mupenyu madzimai matatu nevechikuru vangani nevechikuru vaviri pavakapinda mumba pakazoridzwa mhururu dzita akaitika madzimai aya maviri aya vanoti ivo vakazoridza mhururu nenyaya yekuti vatonzwa mwana akukosora kubva kanyika ndipo vakatarisa ende vakanzi ndozvakadanirwa kunzi ava vatatu ava havakwanisi kupinda nemwana mumba vega ngavapinde vanhu vechikuru kana vaviri vatatu vakasvika vachiitei kuitira kuti mwana azomuka vanoti ivo amai ava vane kamuti kavakabudisa kanenge katanda kavakarovesa mwana but madzimai ava umwe akamira kusaidi umwe akamira kusaidi umwe akamira kumusoro mai vaya vekutanga vekutengerwa simende vaya ndo vane kamuti kavakarovesa mwana vakazwa madzimai akupururudza mwana amuka sawira vari kwakaramba kupinda mukatika makapinda maboya sawira akaramba kupinda saka kamuti wakabva nako kumba kwavo andeni vakabva nako kopi ende kakabva kasungirwa futi pazambia vachibva vaenda nako madzimai ese matatu vane varume vavo ya zvakaoma ameno muri yezimbabwe munoti kudiniko 0713938538 0713938538 pari zvino nditendereka tipinde kamuchitoro nevasiravira vedu veepic earth movers sezvo